Makadi muri yeZimbabwe. Muzora nhasi tiri munzvimbo yeMhondoro kana kuti kuMarirangwe. Kwataenda kunove kune chitiko chinosuvisa chakaitika ikoko kuburikidza nekuda kwenyaya dzemhuri. Asi tine urombo kuti pakazove nekudeuka kweropa. Saka tauya kuti mhuri yeZimbabwe tikuzivisei kuti nyaya yacho zviri kumbofamba sei, tichitaura nehama tichinzwa kuti nyaya yacho ndezvipi zvakaitika, chii chakatora nzvimbo. Saka muzora nhasi rega tisangane nehama ndichitaura natete vandinawo muzora nhasi tichinzwa kuti nyaya yakamira sei. Tete, makasununguka kusangana nemhuri yeZimbabwe, muchizivisa zita renyu kuti uyezve bhuku ratiri tiri kwaani, under chief ani? Inini zita rangu ndinonzi Esnat Bias. Ndiri mubhuku raMashanda, Chief Nyamwida, Mhondoro. Alright, yeah. Mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti chii chakanyatsotora nzvimbo chakapa kuti tizove tichirasikirwa neimwe hama yedu zvaita kuti tizoungana muzora nhasi. Alright. Zvakaitika nesu rokuseni, ini ndichitobopa madhongi. Baba wacho pawakamuka vachibva ndishedzera pahwindo kuti Alfred sunungurai tambo dzemadhongi dziri pangoro, tiise gijo tiite mariji efodya. Inini ndachitosunungura tambo ndakanzwa vanhu kutaura. Chibva ndatarisa ndakaona ari mwana wangu mukomana nevamwe vakomana 2. Vasvika panapa ndo mwana wangu mukomana pakauya, vamwe vacho vakagara pamadziro vakabhenja ako kakaifeki kari pambuyapo. Zvakanzi mama, pane madhiri aripo, pane foni yandakatenga. Saka foni yandakatenga iri kungoda $5. Unoona ndakavapa $8 yakashota kuti didi yaitaura zvezvingotaura zvekuti gagaga zvi. Vanhu wacho aiwa usadaro. Iwe wakandipa $7. Hauna kundipa $8. Wakandipa $7 ndakati foni yaita $15. Iwe wakachema ndakubvisira kuita 13. Yaita 13 wakati ndine 7 asi 5 inotova kukumba. Ndopa akati hanzi achibva atopiwa foni. Iye achibva atobuda achiti kunotora mari kumba. Totoya nayo izvezvi. Uya kwaakaita kuzotora mari hana kunokumba hana kutora mari neudzokera. Akatoita some days. Asina kudzokera nefoni iye kana nemari yacho kana nechii kuti azivise vanhu kuti ndo zvaitika kana ndazoshaya mari kana ndazodini. Saka vakomana vaitomutsvaga kuti munhu watikapa foni atipa mari isina kukwana ari kupi ndokuwanana kwakaita nezuro ndotsana kuti kwaita mumwe wacho. Saka vawanana kudaro zvakanzi saka mama ndipei mari $5. Ndakati nana mari ona ndakarimisa munda nezuro. Ana baba wakaenda unasana sekuru apa ndakarimisa munda nezuro apa woti ndikupe kuti andina kana sendi kana pa mafritsa ndotengisa andina kuwana mari Alfred. Dai wanga watora foni wadzosera varidzi. Akamhanya zveshomu kicheni mambuya akanotora foni akauya naye akati oi foni yenyu ndipei mari yangu. Zvakanzi nati ndini handisi kuda mari. Handisi kuda foni, ndiri kuda mari yangu yakasara. Foni dzoserani. Handisi kuda foni ndiri kuda mari yangu yakasara. Saka baba wakangoenda kunotsvaga chitsvimbo chekuisa pamadhongi kuti tidhare maraini kaya chinoiswa kumashure uko. Baba vacho ndopa vakasvika vachitopuruna shamwe kuti titine madhongi. Vakati chii chikunetsa? Ndakangotaura zvegaga kuti anzi akatenga foni kwakomana asi maraini haina kupera. Zvona baba vacho ndakamudza kuti chii. Tarisei zvinozva nengwa kuti yeye panapa. Ndakataura kuti foni inotengwa mushopu. Mekuti kana $10 unotenga upiwa risiti. Iwe unoramba uchingotenga mafoni muvanhu ende nyaya dzako dzichingoramba dzichingodai muvanhu. Naye Alfred ndagara ndichitaura panapa here nini. Alright, kana zvakadaro ina handisi kuda zvekutaura. Chibvai pano muendi munotaurirana kwamakatengeserana foni. Aiwa vakabva pano zveshwa nezuro kuseni takatosara takabopa madhongi edu takaita mariji edu kutonosvika kwamakasvika mariji amukonayo. Takaita 1 day kutonosvika uko. Ende takaswera tichimagadzirisa tadhara nemadhongi tasunungura madhongi takatoswera tichimaumbiridza zvakaita izvi nebadza mai tichiumbiridza sekuma 12:1 akauya achitoti achiuya nerodi inini takacheuka ndiri munda uko. Baba vacho ari busy kurovera anhingekini kana kuti hauna kuzvionawo hamena aifamba achiuya kwambuya uko. Auya kwambuya isati ndataura naye kana kumudenda kana kudini ndetite izvonoti mukomana anenge akadhakwa.
aidhakwa nemadrugs airova dombo asi isusu chaingotudza ndechekuti dombo ndasiya asi ndeti unozviona kuti kana akadhakwa taizviona hatina namutaudza kana kudini asvika kwambuya zvakanzi imimi sekuru hani ndo zvaakataurawo ini ndandisikwa handidi kunyeba ipapo akati imimi sekuru munoita basa rekundinyaya kuvatoro amhino munhu aindinyaya kunani nani weyo amhino munhu achataura sekuru apo wangu achangobva kugadheni unososera kuti vaite makomba kekuti vadyare chibage sekuru anzi havana chavakwanisa kupindura ndii ndoitoita zvoona kuti munhu aita se akadhakwa vasina kupindura anzi akabata rokwa akavamonyongora avamonyongora rokwa nechimvu chake chaanga nacho akavati mvuu 3 kumusana ndofunga hana kuvarowawo zvakanyanya ine handizive nandisipo ipapo mwana akabuda mukicheni achimhanya ropi mama imi Alfred ari kurova sekuru ndichadanyatsoona kuti nanechayaka uyu anenge akadhakwa isati sikuendako hatina kuenda kuzvishuwa hatina kana tombobvira tasvikako kana kudini taitotya pano kurarama kwese kana kumapurisa kusotanga nhasi kuenda todiwe ndibatsiri chitakishopu chaicho ndenge takapwanya upenyu wandairarama panoka handihwohwo saka abva kuna sekuru akabuda zvani brati shiti mbwa dzevanhu muda kundisungisa kumapurisa inini brati shiti mbwa dzevanhu kunditengesa kuvatorwa kuti inini ndipondwe nditengesa kuvatorwa kuti zviite sei imi manditengesa kuti ndiende ndeuti dai mamuri baba vangu dai mandiudza kuti madzinga vanhu avaenda zvakanamba kwacho nheafriti inini yefoni wangoida ndiite sei zvakamilimone anga ane simbi inoponoresa sekuru mapangwawo kana vatima mapango kana chivanorova bango zisimbi iye chisimbi chakasimba chiraundi so ndo chaakanhongapo yange isiri yake simbi iyoyo ayangoinhongapo ndiyasekuru achibva abata chimvuwo yechake chekugadzira nebanga rake rekugadzira aiwa zvazvakamodifewa kugadzirwa zvakanzi brati shiti Robson urimbwe munhu ndoda kuvinga ikoko akauya zveshuwa kumunda ndibaba vake akauya zveshuwa kumunda ndimona kumunda kwatatiri apo pakapfuudzika apo baba vacho vakaombera vainzwa isimbi vakati chisare sorry chisare wada ndite sei zvakanzi maifanira kundivharidzira kuvanhu vauya vachida kundirwisa imi makutonditengesa kuvatorwa manditengesa kuvatorwa ndipondwe mwenyu wafara ndapondwa mwenyu wafara ndapondwa mwenyu wafara saka inini handifendega chatofa nemunhu panapa akaida isimbi vakaombera baba vacho achienda kwaari vachiombera zvanzi rimbwe mutoto kunyara inini ndenga kuparadza kudhara aityisa zveshuwa ende papasina chakanaka baba vacho achibva musofta ndipo vakamuti dzvei maoko kudai ndichandamhanya ndakatora zvese zvinokwadza zvezvi ndichibva ndanoningirina ndichibva ndazvikandira uko ambuya obva zvitoro obva zvishifta kuviga ndiyo kikiri nabo wake ndiritorwa munhu kunapa nini ndinotoparadza simba nanga naro pakaipa ziso rakabuda kudai zvakaoma nezuro kana mamechi acho nyange dai baba vacho vada kupira gotso daika ndaiona aivarova nesimbi kana musoro chai baba vacho vakaona kuti nditotiza apa yana kumira mushe vakaombera kumuti sori chisare sori ndakanganisa zvamatengesa kuvatoro zvadaro kikiri nababa vake imi baba imi mandidai baba vacho hameno wakadhuma nasi achiti sori chisare zino rakatobva zino hana wangu wakabvawo rimwe kudhara but nesiro wakatozobva rimwe rakagumuka rimwe achiti ndoda kuparadzisa ndo pakazoyanonzi tapiswa naibaba wako kubvira kuseni nami yako ari mumariji vachingonetsana nebasa iwo ngochingombewo chidini nyange kwawai kunokunyaya kwacho kuvatorwa ndikupi pana ambobuda gedhi wabva ngomutora akamhanya naye akati handei achimudhonza achibva amira apo obva afamba kutanga kufamba yambuka kwayeyo yekwabankuru kuenda mutakishopu mabankuru kwangopinda imomo abva arara bankuru aitovaka odanga ravo vangoti mheno bankuru havana kuuya pano kana kudini vaingoonawo vari kure vakati ndakaenda zvinozosarira inini kunzi imimi ndimi mune zvese pamwe vanogona kupandukirwa nengomana vaitotyawo havana kuuya kana kudini asi arara utakishopu bankuru ati ndingamudzinge mutakishopu inini ndiri baba wake stiurigi yangozororemo mukana isu takatozvona kuti aenda umo kuuya kwake tachidzidzirika chidini ende ndo zvakaenda ichiti achidzidzira asvika kuya mutakishopu obva aningirina obva arara bankuru aitonocheka anzwa achitotaura vese ambati ndikunzwa kuchena musoro wangu zvanzoda mvura yekunori zvanzaiwa ndisei musoro mvura abva iswa mvura musoro udaidai munhu atanga pitiri ndotasiraso bankuru pakazoncheka kechiti munhu ange atofa ndo zvakaitika ende pano tasina naudena naye asi manditengesa kuvatorwa sei matendemisi ende munotaurirana kwamaitengeserana foni ndekuti pano ndaneta hapana jeri risingazivi baba vacho hapana koti yavasina kuenda vachimedza mwana wangu wandaitoda ende ndo first born yangu asi mwana wekunzi kana kuti tinonzi takangoita kudini mwana wekutobereka ende zvishuwa asi nyaya taingonetsa nekuti tisaite madrugs dombo chero
Nice. Kana ndikwanisa unoona nyangwe patakishopu pacho vakapwanya enda akatibvumira kuti endi. Wakatopwanya nezuro Ndikutaura zvekudhara kuti mukutaura mamwe aiwa zvanezuro hazvisi. Nezuro haana kupwanya. Nezuro zvandatsanangura izvo ndozvanezuro chete. Nice. Alright. Uyu mukomana uyu anga akura sei? Anga makore mangani? Ndeva 2002. Anga achiri mudiki. Anga achiri mudiki, madragi anga akumbidza. Alright. Alright. Nyaya yemadrugs akaitanga rini? Pakuzotanga kuziva kwenyu mimi kuti munhu uyu ndakatanga kuziva ndine nhumbu yemwana wangu 2023 ndaenda kwaLandasi ndiri kuno kundaizviramba taya vanhu vachitaura taura ndaiti akana wanonebira mwana wangu ndaimuda zvakanyanya dzese nyaya dzaiita ndairamba zvekuti vanhu vakandoita kuti ndovanotuma mwana asi hapana panomutuma asi ndairamba ndekuti stedi yanga rega ndasingafungiri kuti ari kuita zvemadrugs azoenda kwaLandasi kwaamai vangu inini ndokwaakanosvika kwaLandasi ikoko au kwaanga abhebha anga abhebha madrugs ekuti zvava zvakaoma danga remburuku dzasekuru ake rese akaripedza kuti sekuru ake akati hazvina mhosva muzukuru wangu ndichingofonerwa kuno anga abhebha saka ndakazoenda kwaLandasi kuti ndine nhumbu yemwana wangu uyu akauya panaka zvakanzi pane kamwe kanonzi Katete so kwakauya vedrug section vedrug section vachibva vatosunga Katete kaizvanzi kabatwa nedombo ndakashamisika ndikati Katete akaitengesa dombo saka adzoka ndopana nhaite tinotengesa dombo anza zveshuwa chichichichi handiite ndasiya futi ndasiya handiite vaenda marondera zvakanzi nhaye amai Alfred pane mukomana anouya panapa anozviti anonzi Lei asi mukomana iye akafanana nababa Alfred zvekuti ndakati akaita sei ndakavabvunzisa zvanzi akadai mutsvuku akadai but ini chinondinetsa Lei uyu akauya panapa aihwanda mazuva aiuya pano achidai mukomana iye akutopenga nedombo mwana wenyu uyu moita sei ndakati ndoita sei zvakanzi amai Alfred uchaenda ndokubatsira sei ininiwo handizive kuti unodini ndakati sandoita sei zvakanzi handiziva amai Alfred but mwana iyeka ari kuvhiringika dombo ndakati oraiti tete ndopaakatongobva kwaLandasi achiuya achititsanangurira stori yake mabviri akaita kwaLandasi ndakachema akatondipupura kuti mama ndasiya dombo aitaura kuti andaisvika nguva yekusunga dombo negare ndichijamba miti ndichiona kunge ndiri kutsomwa aitaura mahistory ndakachema ndakati mwana wangu siya zvandasiya mama inaingonditi ndasiya mama asi mwana mukomana handifambi naye nesingazivi asi action ezvinozvi zvamanje angangoti akatirova maitozvionera mamusabvunzi ndoona kuti range ratomuvhiringa akangorirova chete mamusingabvunzi maitozvoona kuti nhasi chakachaya iso kana usatouya painzi sekuru didi ndonyaya yacho taitozoona action nhasi kuti ngatimusiye totongoti ngatimusiye aite zvaari kuita aiwaita zvaari kuita sadza achiramba gogo andotujeza asingajesadza sepapa ndozvaiita aiti kana rirova atya. Alright. Pane pandoda kunzwisisa matsanangura maitikiro akaita zvinhu nezuro muri Zimbabwe ingave nemubvunzo kuti ani kana kumborohwa here kana kwaakaitwa kana kuitwa sei ipapo inini kuona achirohwa kana kwaanga aenda ini handidi kunyeba ini handina kubvira ndabva panapa taitoita marejendi takaswera tiri munda asi vanhu vakuzoya manheru hanzi mashutiro aita mutamba kwakakaipa kune hondo dzakatoitikeko kupi kumutamba alright vanhuwo vanga vakutaura vanhu vabude pachena asi vanongotaura kuti zvakaoma amai Alfred hondo yaita mutamba achizoya panapa hanzi kwakakaipa saka ini handisiko hangu izvo handipupure kuti ndakamuona achirwa kumutamba ndekuti handisiko asi yaiti zvoni ndapondwa mwenyu wafara mandipondesa nevatoro mwenyu wafara ndekuti mapaguva yedu sekuti ibva pano munotaurirana ikoko mandipondesa nevatoro saka ini ndafa mwenyu wafara asi handife ndega bvaita chimoto hapa pakaipa alright kurova kuti kurohwa kwaakaita kana kuri kuti akarohwa hondo iri kutaurwa kurova kuti akaitwa kanonzi kafira mberi akatuya pano vanhu vakawanda kutoti saka kutuya pano nyama mabvudza anonzi mejefu ipapo wataura kuti mwana anga ari mhepo maFred zvekuti baFred vaitofa ende inini maonero angu anga ane mhepo chiyanga yakatomugarira kuti anzi kana mutamba mamusingatauri vari kutaura kana nanhasi kana sekuru akasabhuka wataura kuti maFred zvakaona vanhu mutamba nesu saka zviro tanga ndikafira mberi ngekuti kutongosvika pane iri mhepo yekungonza mai yacho nababa wacho
vagigiridzana navo vadai ndo vasodai ndikuti sekutaura kwokutongoitawo vanhu hapana zvekuita senyaya pane paitika chinhu ndosaka tichizouya kuti tichinzwa nyaya both sides kuti nyaya yacho zvimbofamba sei because paitika nyaya inobuda nemabudiro akasiyana siyana ndozvimaitikira acho azvikaitika. Aiwa ya tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa nemwana right. Mungatiudzire kuti kuya kwakaita polisi mungatsanangura kuya kwakaita polisi polisi yakati chii uyezve process yese yeurongwa hwese kuti iri kufamba sei? Polisi yakauya nezuro yakatora bhodhi nambuya nasekuru nababa wake nabankuru ake vakaenda vachisema witness, asi zviripo pari zvino hakusakuwanikwa information yakakwana ndikuti vari kuti vane statement yavasati vatorwa nemupurisa wavari kuda kuti atore statement. Saka mupurisa kana atora statement ndo patichazoziva kuti vachazotora another way yei. Ini chandikangonzwa ndechekuti baba vacho vakatanzi kudiwa mari yemochari $10 pasuva. Alright. Inenge ichiri kutobhadharwa futi but uya anenge adiwa postmortem futi ka? Postmortem vaitaura kuti pakudiwa postmortem futi, saka handizivi kuti postmortem yacho inobhadhara here, handizivi hangu kuti zvinofamba sei. Alright. Muri Zimbabwe muri kunzwa kutsanangura kuri kuita Mai Alfred vanove ndivo vane mwana akaparara nezuro zvisati zvanyatsobuda pachena kuti chingava chikonzero chakaita kuti apfuure panyika ndechipi. Saka tichaenderera mberi nekuzivisai kuti nyaya yacho iri kumbofamba sei. Taida kuziva kuti pavana manga mune vana vangani? Inini ndandine vana 4. Wekutanga mukomana ndiye Alfred, wechi2 musikana Eosi, wechi3 musikana futi Enia, wechi4 kadika kanonzi Elfas. Ndandine vana 4. Alfred ndiyo ndakabereka 2002, Eosi 2006, Enia 2012, Elfas 2023. Kuri kuti musikana uyo ato munhu mukuru ka atokura. Saka vakaona zvese zvichiitika. Anga asipo akarorwawo kunotoni, asi ndakamufonera akauya. Ko vamwe vana vadiki ava havana kuona chiitiko ichocho? Musikana uyu ndichitomuti yani amhanya baba vanofa kana ini amhanya. Ini akati handidi ndisarire inini nyaya yekuna Bashi, handidini. Akaramba kutouya kana pazviri, akaramba. But ini ndakauya ndakarandutsira ndakadini nyaya inosarira kuneni ndikuti Bashi vakabata maweponi, nyaya iyo ichatosarira kwandiri, saka inini handidi. Akaramba. Wasi mukomana yanga atone umuri yake? Ane vana 2, Ashri naBinisha. Ende kutoti vasiyane nemukadzi ndoona kunge anga atanga zvemadrugs ndokusiyana ndongotongoparira kuita marriage zvamuchose. Mukadzi avambofunga kudzoka, asi hapana zvinhu zvakabuda, zvangoperawo zvakadaro. Mukadzi atozviona kuti hapana. Zvakaoma izvezvi kutaura kana gumbezi kana plate kana zvese akatengesa anongova munhu. Madrugs kwaanorara ndikoko, kwaanodini ndikoko, ndowangochingowa muupenyu hwake. Akaendawo kwateta Mejoni akasvika vabika kana akadhaka kuti mandisira poison avaji, akatombovabira zvinhu zvese. Zvakaoma zvazvo zvimwe zvese izvi kana hama dzaingoti hazvina basa but ezvino manje nyaya yeviolence hapapa zvekuti ini ndoona nyangwe dai papachinzi baba vacho dai vakapira gotsi nyange nanhasi dai maingonitapa nawo kuti chii chakazoitika. Ndikuti ini ndinawo munda ndisi apa pakaipa, vakaumbera murume mukuru, umbera mwana wakape sorry chisari, vaona kuti simbi yangu yakaipa. Apa pakaipa, ini handipopurenyepa, mwana wangu ndaimuda ende ndinotomuda nanhasi ndairwadziwa. Hapana baba vacho nyange achinzi aba, nyange zvatinotoziva kuti aba, ende vanhu vese vemusha munoitoziva baba vacho aimiramira. Hapana koti vasingazivi kana chiri zvose, vaimiramira unobhadhara mari mabherauti nemabherauti achinzi arobha vanhu vese ana machako achinzi avarobha vachinobhadhara mabherauti unotoni. Vonzi baba mapurisa kuti aiwa baba mwana wenyu miramira, vaimiramira tozonzi ndamuvenga nhasi ndekutoita kuti madhiriti wefoni tudikidikiti. Ende tatisitorine nazvo ive vaitoti ibva panapa unopedzera nekoko vaiona kuti vanhu vari kuita ngo vasinonzwanana vakati zvakomana vemadrugs. Ini moza ndakatombofunga ndimupe $5 ndagaya kuti vakomana vemadrugs ka unogona iri kuti vanopota vachiuya vachindikorokosa pano mazoisa zvoti dendekaziva kuti ndo pazvinosvika denda yangu
$5 yacho zvakapera. Asi ndakafunga kuti kutsvagwa mari uku. Mangwana futi uchanzwa kuti hanzi foni $30 ndobuda futi mari mangwana futi hanzi foni zvakati kana chakati. Ndozvandikatorigidzira kubuda mari. Azvirevi kuti ndandisina $5. Mari ndaitwa nayo ndaityira kuti vakomana nemadrugs ndinotozobuda mari daily pano ndini. Ndozvandikarigidzira. Because vakomana nemadrugs kana asitorina mari hazvitobude zvakanaka because anenge ada kutenga rimweka. Muri Zimbabwe muri kuinzwa nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Nyaya dzemadrugs dzanetsa muZimbabwe, dzatingati new pandemic. Muri dziri kurasikirwa zvikuru kuburikidza vana varikutadza kubhevha zvakanaka. Vamwe vacho vari kuparadza upfumi hunenge huri pamba. Munhu achazive zvaanoita anongorara kwaarara, anongoswera kwaaswera, zvekuti vanhu havazivi ari mupenyu here kana kuti ari kuita sei. Asi iri panapa mangozvinzwira inyaya inotyisa yasvika pakuparara kwehama yedu muri Zimbabwe. Zvinosiwisa dai hurumende yagona kumiramirawo panyaya dzemari apo kuti vanhu vagona kubatsirwa vari kusangana vabereki vari kusangana nevana vachiita zvemadrugs nekuti vanopedzisira vaenda kuna taisireva senyaya yatiringotaura muzuva ranhasi. Muri Zimbabwe tichirimo munyaya yamukoma Alfred vakatisiya nezuro. So tina tete vatinawo panapa vatoda kuti kurukure nawo tichinzwawo nyaya kubva kusaidi kwavo kuti ambobva mukutaura namai vaAlfred. Saka pari zvino tatitaure natete tinzwe kuti zvakamira sei. Makasimba here? Tiripo hedu makadiwo. Aiwa, tiripo. Munogona kukwidza henyu izwi renyu pichana. Right. Muri Zimbabwe ndingada kuziva ukama hwenyu hwamunawo naAlfred anove ndiye akatisiya. Aiwa, ukama hwatinawo inini naAlfred mwana wehanzvadzi yangu inini. Alright. Nyaya hombe yatingada kuziva ndeyekuti muchiziva muzukuru wenyu Alfred upenyu hwake anga ambori munhu akaita sei? Paupenyu hwake muzukuru wangu aiva ari mwana akanga akanaka chaizvo patsika aive nadzo. Asi akazongopanduka kwenguva shoma shoma. Tanzwa kuti ari kuitawo zvedombo izvozvo zvamiri dombo racho handitombozivi kuti dombo chii. Alright. Atanga kuita zvedombo. Ndezvipi zvinhu zvamakatanga kuona mukati meupenyu hwake zvamukati pamwe naapa tanga tisina kugadzikana kana kuti chichi? Ndakatanga kuona mwana ava kuchinja magariro, haachatya mubereki kana iyesu haachatikudza. Akungoita ese kutora tora muvamwe. Achingotora ukatsiura anokukwidzirawo izwi inongocharohwa. Alright. Saka ndopatakatanga kuziva kuti mwana wedu uyu haana kumira zvakanaka. Zvakaoma. Tichidzoka munyaya nezuro. Mungatitsanangura here kunzwa kwenyu kana maonero enyu kuti nyaya yakanyatsofamba sei yanezuro? Nezuro inini nekuti ina handigari kuno zvangu. Nogara kuBranchini. Saka yanezuro kungofonerwawo kuti ndinzwe kuti ndozvaitika. Mafonerwa ndakaitwa ini. Ndakafonerwa zvichinzi Alfred ashaika asapondwa nababa wake ndomataurwa ndakaitirwa ini. Alright. Imi manga kukudzai ndiani anga kupirai nyaya iyoyo? Munhu weukama here kana kuti vanhu vemunharaunda? Ini weukama havana kutondibata nekuti foni yangu yakafa. Ndakatobatwawo nasawira wangu. Uye atofonerwawo nevamwe vake. Asi akarwadziwa nekuti handingarari ndisina kutombonoona sawira wangu kuti ndigare ndamubatisawo nyaya iyoyi. Agara aiziva kana achizouyawo munhu iwo anenge watoinzwa. Alright. Asi kwamunogara kure nekunoko? Alright. Munoti makafonerwa. Alright. Ndingade kuziva kuti pakufonerwa kwacho kwamakaitwa nekuzosvika panga here nemunhu anonzi akasungwa maererano nenyaya iyoyi yakaitika kana kuti hapana munhu ari mukati memaoko emapurisa? Apo handisati ndanzwa hangu kuti pana asungwa. Ngonzwa kuti vanhu vachiriko kunotoni vakagara, saka ndisitomboziva kuti akasungwa wacho ndeupi. Alright. Munganyatsopatsanura here kuti vanhu variko ndeanani uyezve varipo
kuti vari kumirira mastatement here kana kuti masuspects kana kuti chii? Apo handizive sezvo ndanga ndisipo hangu kuti ndizive kuti istatement chete here kana kuti kususpectwa kuti ndivo vakazviita hameno handizivi. Alright. Ima hamuna kuwana here nguva yekutaura nehanzvadzi yenyu pamakauya pacho? Ndauya nhasi. Mauya nhasi kureva kuti imi nehanzvadzi yenyu hamusati matoonana? Matoonana, handina wandati ndaona. Alright. Aiwa, pakanaka. Tinotenda neumbo hwenyu hwamatipa. Tichingoti tine urombo nekushota mumhuri. Aiwa. Muri Zimbabwe tichirimo munyaya yamukoma Alfred vakatisiya. Tiri pano nehama yatinayo kuti itaure umbowo hwayo kuti nyaya yakamira sei. Makasimba here? Umbowo wemuzukuru wangu. Muzukuru? Aiwa, taura henyu. Zvadzozosvika pazvasvika apa tatisingatarisire kuti ungadaro. Tinorwadziwa chose. Ndanga ndichikumbira kuti mutitsanangurire kuti pakugarisana kwamaita nemuzukuru wenyu zvanga zvakamira sei pamagariro? Zvanga zviri manake ichi chigure. Muzukuru wangu chigure takamupinza zigure kudhara stereki. Asi takamupinza zigure kudhara hamene kupanduka kwacho kwanga kwauya kuti ndekupi asi muzukuru wangu. Alright. Konyaya yatiri kunzwa nyaya yekutanga kuita zvedombo chichi haana zvimwe zvinhu here zvaiitika zvamunganongedza kuti ichi neichichi? Zvandinonongedza anga akuita umbavha nedombo rake. Umbavha wacho umwe wacho wanga wakutoita zvokuti chero kana akatonhenga akandibata pahuro ini. Ndikati muzukuru waye nyara ndikutema nebhemba. Saka izvozvega angapanduka zvake asi handina kuti Mwari amutore zvake padhirira nhasi asi panga asvika kwanyanya. Alright. Zvamataro tangabata pahuro zvanga zvekubata ngunzo here zvekuti ane chimwe chada kutorerai kana kuita sei? Akatonditorera. Ndakuonai kwatanga muri muchitenga ndatengesa zvidhini. Ndakuonai kwese kwamamuri woda kuti kunditora ndichiti handongauya kumba toti pasito handika ndakuda kutanga ndakubuda kutoisa akatongobvuta mari sekutora momwe abva azoti hafu to hafu ini ndakutoa kwahafu riya abva ndipa $5 atora 20. Vane ini handisingazivi kuti atopinda kuhomufuta akatora bhutsu vatotanaye nguva yakareba ona asi makuseni kuchiedza anga atora bhutsu kuziva mwangu azomuka asi aita chitondidzipa paura ndakawandiudza nama yake kuti ndokuraya mutana ane chibhemba chimwe chihombeso chiri komba chiri komba Bennett nama yavo ndauza kuti ndibatsireiwo weye mwana wenyu. Alright. Kupa nyaya yakaitika yakazopa kuti yachizoparara hamuna zvamakanzwa here kuti zviri zvakanyatsoitika? Aiwa, ndatozomuswa usiku ndofuka kunenge watokwanga wakuedza kuma3 ndopa ndamusa kuti hwene ngoma Alfred afa. ndava ndatomboramba ndakarara kundamusa kuma3 kuna mutatoya kuma3 nengoma iyi wesi chigure zvake uyewe. Ndamusa kuma3 kwatozochena ndiri kuno kupa ndatodzokera ndopa ndiri kutodzoka izvo ndichitodzoka kuno. Alright. Asi hapana here runyere kupera makanzwa ro zvakaitika? Ipapo ndikanyebe hapana kana chandambonzwa shoti yacho yekuti ichi chakaitika. Alright. Aiwa pachokwadi chaichabuka ndichatonzwa
nematauriro anenge akuitika because please muzuku wangu ya isusu tambonzwa pachitaurwa nhau yefoni yekuti foni chitima mashamwari ake akauya achida mari nenyaya yefoni. Imi hamuna kunge mainzwa iri nyaya yacho even kuvaonawo vakomana vacho? Hayi, ndangomutswa chete kuseni ndichinzi kwaita nhamo chihamina wangu achifoni wangu akatandarama. Ndobva ndazouya zvinzi uya nengoma ndopatazotandata ndabva ndatoona kunze kwaita kwangu kwatoedza kudhara. Aiwa, tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa. Ya, tine urombo zvichionodza kuti tinoda kuramba tichengetwa naMwari tiende mberi chiite chirarama. Yeah, alright. Aiwa, tinotenda. Muri Zimbabwe, we are back nenyaya yamukoma Alfred. Nhasi ndamukoma wandinawo panapa. Vachaguzise Kristu rawo ndiani uyezve neumbowo hwavo kuti zvakafamba sei pamaziro avo avanoita. Ya, mukoma. Ini ndandiri pamusha wemukoma ndazoona vanhu varwa ndakanobata ndobva ndadonza mwana wacho abva azosvika kufema. Alright. Munganitsanangura kuti mizita renyu ndiani? Tapotera. Alright. Mune ugamu hwamunawo here? Mudhara wacho ndiyo friend yangu, shamwari baba wacho. Alright. Asi pamaonero amakaita imimi zvakanyatsofamba sei? Vanhu vakarwawo kumba kwavo. Saka inini unoona kuti vanhu vairwa saka vanhu vangafe bheka ndinonunurawo pandakadzonza mupana ndikatiza naye asvika pabhedhi apo ndipo akazoya kunokuyogira kwakazofakana. Kurova taitorwisana navabereki vake? Alright. Imi kuti unobata makaenda kumba kwacho kwamunoti mamuri mumunda makatosvikako? Vanhu zvamurikuita zvisiri vandadonza mupana pakunobuda negedhi ndozvandakaita apa hazodzidzirwa pafika pano. Alright. Hapana kumwe kutaura kwaita? Ina handingaziziva kuti munhu angagara ya inyaya inotyisa muri Zimbabwe. Nyaya yakutsanangurwa panapa inyaya inosuvisa zvikuru. Isinyore kugamuchira nyaya dzakaita saizodzi. Saka inini ndoti mutsananguro zvekuti nzvimbo yakafira panapa mungatsanangura kuti vanhu kuzoona makazviona zvakaita sei? isu taiti unge tiri padanga apo titovaka taimedza taipedza but munhu haafuni kudonerwa munhu ndivababa wake vangofirwa munhu. Muri Zimbabwe murongozvozvira tikada kuwedzera mazwi topedzisira takutaura nekwatisina kuswera asi ndo matsananguro ari kuita ma-eyewitnesses. So nzvimbo ine zviri kunzi munomu pachitadzipanapo ndipo paakazopararira. Saka tinenge tikusisai zvakawanda mukutaura kwatiri kuita nehama neshamwari dzakatikomberedza kuti